Gift Simango neshamwari yake vafa mutsaona yakaipisisa yeHonda Fit neGonyeti Refuel muna Mutare Road. Rwendo rwavo rwekuenda kumhemberero yemaroro avo rwapfupikiswa nekuda kwerufu urwu. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Pane tsaona yakaipisisa iyo yaitika muna Mutare Road nhasi mangwanani 24 December 2025. Iyo yauraya vanhu vaviri kusanganisira Gift Simango uyo aifamba neshamwari yake achienda kumhemberero yekuroora kwake. Honda Fit yavo inonzi yaroverana neGonyeti, izvo zvaita kuti mota yake iyo yeHonda iparare kufonyoka zvekusatooneka kuti imotokari. Mishumo yakazara pasocial media inoratidza kuti rwendo rwavo rwekuenda kumhemberero rwazova runosuwisa nekuda kwetsaona iyi. Jaya rabiwa zuva guru. Chiitiko ichi chinodzokorora tsaona dzakaitika munguva pfupi yapfuura idzo dzakauraya vanhu vakawanda panguva ino yezororo, zvichitikurudzira kuti tityaire nekungwarira. Tinonzwira tsitsi kumhuri yaGift Simango, shamwari yake nevose vasanganiswa netsaona iyi. Mweya yavo ngaizorore murugare nekusingaperi.